kaziwai mhuri yeZimbabwe. Tinokuti makadhi nhasi tina chiremba Samson tiri mukati menzvimbo yegutu uko kwauya kunobatwa matare nababa Samson. Ndokuimba kuti zvizhinji muchazvinzwirawo matambudziko anosanganikwa nawo mukati mekurarama mumadzinza. Iri dzinza aiwa zvarei nazvo zvikuru. Ndinoimba kuti zvizhinji muchazvionera chiremba wachinge wakubata matare. Ndiwo musha wacho uyu. Saka zvizhinji tichazvinzwira kana chiremba chinge chapinda pamatare kutaura kunoku chakutogadzirira kuti vatenge navo. Tarisai mhuri yeZimbabwe, takuenda pamatare. Zvizhinji muchazvinzwira zvichabuda mudare. Chirimba izvo zvawava kunoita izvozvo. Hello. Oh. Ndimaitendekana uroi mumusha. Ndimaitendekana uroi iri mumusha. Ndizvo amai. Ndizvo amai. Ndimaitendekana iri uroi mumusha umu. Ndizvo baba. Ndizvo baba. Marimba mbuke.
kutendwa Wakuru na wadiki. vakuru navadiki Kuungana kwa maita saizi. nekuungana kwamaita saizvo Tirese mazuva ari terise kutsanangura. mazuva ari kutsanangurwa Nemhondoro pakati nemhondoro pakati pemusha wenyu Ndo mazuva ane chekuita. ndo mazuva ane chekuita Rupono rwenyu. nerupono rwenyu Mazuva ekurarama kurara. mazuva ekurarama kurara Tichitsanangura. saka vachitsanangura Tichitsanangura. vachatitsanangurei Rurimi rwakareruka. nerurimi rwakareruka Tinogona kuti tinzwisise. vanogona kuti tinzwisise Tese tiri pakati tese pemusha tiri pakati pemusha uyu saizvozvi saizvozvo sekudendemara kwamaita. sekutendemara kwamaita Pakati pemusha mugere pakati pemusha uno kunopakura kwekuenda. kundopakura kwekuedza saizvozvi Sezvo mhondoro sezvo mhondoro dzakatsanangura dzikatsika pakati dzikatsika pemusha pakati wenyu. pemusha uno Zvinhu dzatsika dzinodzatsika pakati pemusha saizvozvo dzine mazwi dzine mazwi ekukurukururai hamuchasara hamuchasara makapakata ane rupono ane rupono rwenyu pamararamiro enyu mazuva ekurarama nekuti chiri kuti tenabudza kuvatambudza pandatsika pakati pavatsika pemusha pakati uno pemusha uno zvine murume pane wandaona murume ini wavaona ivo asi murume asi uyu murume uyu ndamaona achitenderera vanoona pakati pemusha achitenderera uno pakati pemusha uno ndakatarisa murandarume iyeyo murume iyeye ndaona kwaita vaona murume kwaita murume asi adudzwa asadudzwa saatete saatete pakati pemusha wedu pakati pemusha saizvo wenyu saizvo zvaadudzwa saatete murandarume iyeyo ndaona kwamira harawa asi harawa dzaita harawa mbiri asi harawa dzanga dzakabata midonzo dzanga dzakapakata mudonzo sekudaro dzanga dzichisundaira zvekare asi dzanga dzichiridza marimba dzanga dzichiridza pakati pemusha uno asi ndiri kutarisa marimba iyayo ndaona aita ropa zvaaita ropa marimba iyayo ndabvunza neiva kachikodzero ndikuona kuti kumberi kwemarimba aya kwaita ropa pakati pauno musha asi zvaita ropa pakati pauno musha ndaona inisa hanga adzini kurukuri hanga adzitsanangura mazwi hanga adzitsanangura zvahanga adzitsanangura mazwi aya hanga uchidiperetera utsitsi musha uno unoda kuchena chekuyamba chechipiri hanga adzitsanangura atsitsi musha uno une ropa rakabayiwa zvisina rwedo kana nzira kazi ropa zvandiri kuriona ndaona baba vako nakurapa mararamiro avaita pakati pemusha wevanhu ndaona wava nemushonga wapakati zvino mushonga uyu wapakati kwauyu ndaona mishonga iwo wasvika pakubaya mwana zvawasvika pakubaya mwana mushonga uyu ndaona mwana watsitikaenda kuti atambudzika pakuparira kwake mukurarama kwevanhu zvino wandiri kubvunza kana wandiri kutsanangura naye ndiri kumubvunza nei makachikodzero pakabayiwa mucheche zvino makona akaipaya zvaari kurama pakati pemusha wedu saizvo ndaona aisa dambudziko muwapwere zvino wapwere mukuenda mukushava nemukugarisana mudzimba dzavo dzavanobarira mene varandarume ndaona zvadzudza zvino ndaona nyika yevanhu yava kuungana zvayenga yava kuungana yanga yava kuita vaviri asi vaviri vanga vane mazwi avanga vachinongedzana vachiti uyo vachiti uko vachiti uko zvino wataura misha nemisha mukutsanangura nemukurarama kwenyu dzikabwino zvikunzikwa zvakanaka zvikunzika here mhuri zvikunzikwa here mhuri zvisi kudairika zvisi kudairika hamuna here mwana mukati mauno musha hamuna here mwana mukati wakaparira zvisina nzira parira zvisina nzira mukadzingwa wakadzingwa pakati pemusha wevanhu mukutaura kwawo nemhepo dzemararamiro edunhu rino kuchiri kwabayiwa ropa ulipo tsananguraika chinoita kuti ndinyarare nokuti zvese izvi zvakaitika ndisipo handina chendiziva makazvinzwa here asi ndakangonzwawo nokuzoona pakuura kufa kwake baba vako iwewe baba venyu imimi vakanga vaine mhuri vakanga vaine yavakanga vainayo asi iri mhuri yekuimwe imba kana ndichiti mhuri yekuimwe imba yarapasi mpwere zvikunzika bwino zvikunzikwa zvakanaka asi mhuri zvoyererama pakati pomwe musha mararamiro ayaita ava mararamiro ekunongedzana iye nemukoma wake kana kuti iye nemunun'una wake kunzika wapwere zvikunzikwa here venyu ichauya izvo tatiri vadoko hatina chetaiziva
Zvakanzwika here baba? Chokwadi zvakanzwika, takazvinzwa. Kubvumirane nedare. Kunzika zvakanzikwa asi kuti ndini ndanga ndisi panzvimbo iyoyo panguva dzacho. Ungoti ndigere kukura ndo zvinongovapo chete ipapo. Mamuri musipo makamaindi mukoti ndakandigere kukura noruzivo ndizvo zvega zvezvanzojaije umbosari kupenda kudai ndakandigere kukura zvimwe zvese zvandizivi. Kuti musatambudze kufamba nemapwere. Kuti musatambudze kufamba nemapwere. Munofanira kuti karava motarisana nezvatinoziya, nekuti zvese zvinotsanangura nemhondoro zvinotambudza imi. Hazvitambudze chiremba kana mhondoro, nekuti mhondoro inenge yauya kunobatsira imi pakati pemusha wenyu. Zikabwino. Saka kusadavira kwenyu, kupumirana nyoka menyu kwenyu, ndezvenyu munosara ndimi makazvitakura zvemumusha wenyu. Asi muchiti chikamu ichi munoda kuti muchipfuure. Zvenyu vana vachiremba kukumbira chaiko chaiko. Tiri vana vadoko. Imi motofanira kutibetsera pamusoro pomuzi womunoona. Saka betserekaika kana muchinge maakubvunzwa nedare. Kune zvimwe zvetinenge tisingazivi kuti tozvipindura sei. Nokuti unenge usingazvizivi nhoroondo yacho mafambiro azvo ungazoziva sei. Inoda vakavichitodungamidzana vaitaurirana. Vazhinji vedu vakuru navadiki mukurarama kwavo nzira dzichikaranga pakati pemusha wevanhu vakanga vachidzinzwa kuti dzakanga dzichibatwa nekuitwa, asi mukukwegura nemukukura vakanga vachirengerwa mafiro nemararamiro evapenyu vakambunyikidzwa pakati pemusha wevanhu zvakanga zvisina rwendo kana nzira. Tinozvinzwa sekuti kudavira kwacho ndokwetinoona kuti tingadavira sei. Vakambotsanangura here vana vachirarama pakati pemisha kuti tamboenda mimwe misha asi hazvina kunotifambira zvakanaka. Tabva mukati mevamisha umu nekuda kwematambudziko, asi zvatafamba maprofiti kana kuti munhu anobatsira vari kutsanangura vachiti pakati pemusha wenyu imimi pane mhepo isina kumira zvakanaka iri kurarama. Vanasikana, tsanangura idinzwa ana atete uku. Tsanangura wakajeka mpwere mwaka wangu. Pane mwana mudiki wakatsakatika ndizvo pane mupwere kanzi mupwere zvinoreva kuti chero iwe uri mupwere chero ava mupwere. Tsanangura zvekare mupwere. Tsanangura ngatiarirwana ngoti tsanangura ndingotaura amwe mazura ndaita so handangu kunatsa kuti zvingava zvakakonzerwa nemwari panapa here kana kuti zvakaitikawo kare tisati aberekwa. Wateresa kutsanangura wangu mpwere. Wateresa here kutsanangura kwachiremba. Chiremba wachitsanangura ndisati ndadzama. Vasati vadzama kuti ndanga ndichitsanangura ndichiti vanga vachitsanangura vachiti chii? Ndatsanangura nhau ndichiti. Vatsanangura nhau vachiti zvandinoita kana ndichitsanangura zvinobata pane ndoro mikuru ndichienda pasi kusvika pane kacheche kusvika ndavhara dare ndichiri kutsanangura ndisati ndobatsira musha uno. Kana ndakuubatsira musha uno zvichazvitaridza zvega kana ndichinge matenderana nemazuva andinenge ndakurukurirwa nemutambi wengoma kuti ndimatambe. Ndikatani zvakanaka
Ine nguva yekubatsira. vane nguva Ine nguva yekubatsira yekubatsira. vane nguva yekubatsira Zvainoita manje. ende nguva yekubatsira Haimbunyikidzo kubatsira. Haimbunyikidzo kubatsira. Inobatsirwa anoda. inobatsirwa anoda Asingada anosara ari kunze. asingada anosara ari kunze Chandinochengetedza chete. vachavanochengetedza Musha nemumwe chete. musha nemumwe chete Neanenge aramba. neanenge aramba Tinomuisira mutsetse. vanomuisira mutsetse Upenyu watinomuisira. upenyu vanomuisira Tozoverenga kumberi kwatiri. vozoverenga kumberi kwamuri kuya Saka aya mazwi sunungukai nekumadavira. kukaine kumadavira Amunoziya neamuri kuda kuziya. neamuri kuda kuziva Mafambiro. mafambiro Mararamiro. mararamiro Nekuti mukati memusha uno. Mukati memusha uno Vazhinji vakuru navadiki. vazhinji vakuru navadiki Hongu vanotoida misha iyi. Vanotoida misha iyi. Vanoda kuirarama. Vanoda kuirarama. Asi chaita kuti Asi isararamike. isararamike. Mambochibvunza here. Mambojibvunza here. Kana kuti vachenjera. Vachenjera. Ndo wafambira nawo. Wafambira nawo. Vanenge vati vakachenjera vakafambira nawo. Vanotaurwa zvekare nerudzi. Zvekare nerudzi. Kuti ndivo vanoziva Ndivo zvokuita. vanoziva zvokuita. Kana kuti ndo vanoziva Kana kuti mabatiro ndivo vanoziva akaitwa. mabatiro akaitwa. Saka muri kupumirana Saka muri nyoka. kupumirana nyoka. Yekuti anenge afamba. afamba. Anonzi ndiye ari kuziya. Zvaita kuti afambe. Kuti afambe kunzi kwai Ruzvinzo zvandikutsanangura. izvo zvekutsanangura na chiremba here Ndizvo here zviri kuitika mumusha uno. kuitika musha uno Kana kuti munoti iyo kwauri iko kwafambai. Kwauri iwe Tinozosangana. Tinozosangana. Kana mukunge kana mafamba. mukunge mafamba Ndizvo amai. ndizvo amai Uchienda kupi? uchienda kupi Zvino kana muchinge manzwa mumwe kana achinge auya naro. mumwe kana achinge auya naro Munoti chiinaro. unoti chiinaro Muda kuzogutsikana rini? azogutsikana rini Muda kupedza nyika yese. mudapedza nyika yese Mumwe nemumwe achiti afamba aenda kwake. afamba aenda kwake Munzikatani. kunzikwa zvakanaka Nekuti mafambiro enyu. nekuti mafambiro enyu Mafamba zvamunoda imimi. mafamba zvamunoda Hamuna kufamba. Hamuna Zviri kufamba. kuda zviri dambudziko. kuda dambudziko Nei makachikonzero. kachikonzero Dambudziko kumazuva. dambudziko kumazuva Nekuti ndiri kuona. kuti vari kuona Vazhinji vakuru navadiki. vakuru navadiki Vamwe varorwa nezvavarorwa nazvo. varorwa nazvo Asi zvanga zviri pakati pemisha yevanhu. misha yevanhu Zvanga zvavarora ivo. zvavarora Kuti ivo vagare nazvo. kuti vagare nazvo Asi kuti varorwe nezvinooneka. nezvinooneka Taona zvaramba Vaona zvaramba. pakati pevanhu. pakati pevanhu Kana pakati pemasiwo avo. pemasiwo avo Nei makachikonzero. kachikonzero Mugadzira akagadzira. akagadzira Chinonzi kusanzwanana kusanzwanana pakati pemusha wevanhu. pakati pemusha wevanhu Saka ana baba vedu Saka ana baba vedu vachinge vabereka musha vabereka musha vakanga vati chimwe Vakanga chete. vati chimwe chete. Asi muchimwe chete Asi ichocho muchimwe chete ichocho. nekuda kwekubata zvikonzero Zvikonzero nemaitiro nemaitiro. vakabva vatakura zvavakatakura. Vakatakura. Vatakura zvavakatakura Zvavakatakura. ndo zvavakasiya vacherera Ndo zvavakasiya pamabhuku. vacherera pamabhuku. Nanhasi uno zviri Nanhasi uno kutenderera zviri kutenderera. pakati pemusha Pakati wevanhu. pemusha wevanhu. Zviri kutambudza nekudzudza nekudzudza mumazuva avo. mazuva avo Saka mukati memusha Saka mukati uno memusha uno tikuona maita vari kuona vanasikana vanasikana vatanga kutaika njere kutaika njere. kumberi kwatiri kuenda mberi kwatiri kuenda mumafambiro edu. mafambiro edu Asi njere idzi ndazitarisa dzaita nguva yekutaika dzoita nguva yekudzoka. Dzoita nguva Asi yekudzoka. kwatiri kuenda uko kwavari kuenda. ndangoona dzazongotanga Kwaona chete dzazongotanga kungoenda chete chete. njere Kungoenda idzodzo. chete njere idzodzo. Mutarisire uchitsanangura uri kuti Uchitsanangura uri kuti. ndaona vakuru navadiki vakuru navadiki. vanga vari pedyo Vanga vari pedyo. vatanga kutsanangura Vatanga vachiti kutsanangura vachiti. takambodziona nawo idzi Takambodziona nawo idzi. takambozviona zvida Takambozviona kuitika. zvoda kuitika. Asi zvaramba zvakadaro Zvaramba zvakadaro. ndikaona vabva kuvarume Zvabva vachidzoka pakati Vachidzoka pemusha pakati nekuda pemusha. kwedambudziko. Nekuda kwedambudziko. Ranga rakamira sei? ranga rakamira sei kunzikwai Nzikwa ndizo sekera takudanai kuti mutidetsere nokuti kurondedzera munorondedzera Ari kupi mwanasikana wako iwe? ari kupi mwanasikana wako iwe avari kwavo ndivakagara Ndiwo wesawa? ndiwe vesawa amuti tiri pano here Ndiri kuona pana asipo ndipo meseri. ndimeseri Saka hamudaire seiko? saka mudaire seiko isu kukotama Ndiyo ndiri kunyanya kuda iye. ndo ari kunyanya kudiwa iyeye
kune nhau isina kumira zvakanaka panyama yake. Isina kumira zvakanaka panyama yake. vanosvika manje manje Chitima ndo chisingamire pachisingafanira kunge chichimira chete. Ndochisingamire pachisingafanira kunge chichimira. Mafambiro acho chinongofamba chichienda. Chinongofamba chichienda. Kusvika chamira pachakanzi chinofanira kumira. Chakanzi chifanira kumira. kwaanobva kure ino uri muzvira totozokuti unouya Gezera mukati imomo.
mwana wenyu nanamula. Yeah, baba. Mungu wenyu. Check it out.
Mukana maguna matawapere munorowa marinda nevakanga vasingana mati monatsa kwamabva voenderera mberi nezvamanga muchiita zikunzika hapana chakaipa ipapo muzambukere ivo panapa patakadai pana masipe ndevafana vangu 3 asipo panapa nevana vakatoti nambovabvunza ndizvo apindu vamwe vakati vari kubva kure vamwe vakati havana kusvika asi ndambovabvunza vamwe vacho panoita sekudai so azvikungotaura katitobetserana kusvika zvingava zvinotinetsa nemhuri yedu iyoyi zviperi ipapa vaenda toita zvokumanikidzira kuti ndisvike panapa nenokuti katombotorerwa zvimwe zvinhu zvangu zvandani nazvo nezvimwe zvakaderezvo vamwe vacho vanotoratidza kutya kuti vasvike panapa nevamwe vavo asi vamwe vacho havo nguva yakangoita shoma yekuti tizosangana havana kuzokwanisa kusvika panapa toita sei navo ivavo zvamunoita neivavo manje kusanganisira neivavo muda kutsanangura ndichasiya ndagadzira pamusha pano magadziro andichaita pakati pemusha uno handisi kugadzira musha uno chete kana ndichinge ndagadzira pamusha uno agadzira tsoka yese yemusha uno kana paine vari kutya vari vakabata zvimembo ndichazodzoka zvekare mukati memusha uno vakudidaidza ivo vasina kubatawo vanondotungamirwa nemachembere kunzika tani
Ulidzatani? Kunzika zvakanaka ere? Upa mabvunzo ana chiremba. Kana wakabata gwenzi wakabata. Mukadavira kuti hamuna gwenzi ramakabata. Sakura kuti pachagadzira chiremba. Achazowana zvinomuwana zvinomudzudza. Zvingati vose vari pakati pemusha uno. Vari pakati pemusha uno. Vanzwa mazwi achikurukurwa. Mazwi achikurukurwa. Zvinoimba kuti hakuna muzuva rinotevera. Hakuna muzuva rinotevera. Tichazinge tinaye zvekare panapa. Tichazinge tinaye panapa. Handidi mupenyu kana mupwere unombunyikidzwa. Kana mupwere unombunyikidzwa. Zvinoda mupwere. Vanoda mupwere. Anozvibvumira ega kudai. Anozvibvumira ega kudai. Ndizvo naye. Ndizvo naye. Wakabata ndezvako zvausina kubata zvako. Saka tauya kunogadzira kuti kune unodzimaidzwa nezvakabatwa nevamwe. Zviende zvipesana nenyama yake. Kunzika tsani. Kunzika zvakanaka. Angoti vana sekuru zvedu ava kwangungotaurawo bhuzi. Takangura mupwere. Chatisingadi manje kuti mangwana tigozoramba tichisangana nedambudziko rakafanana neratinosangana naro. Hai, zvinhu takabvirawo nazvo kare tisingonzwa mumwe nomumwe. Vakawandisa vanhu ivava, especially kumadzimai. Vakawandisa vanhu vanyangoti woti ndiri kusangana nezvakati, ndisangana nezvakati. Ndemagona kutipedzera zvose kuitira kuti mangwana tisazoramba tichidzokorora kusangana nedambudziko rakaita sairoro. Usauya pakati peunomusha. Hakuna unokakavara. Unongonoita zvaachatumwa nedare. Achinge angonoita saizvozvo. Hakuna gwenzi. Nhiko. Ropa. Richasumuka pakati pemusha uno. Richange richipinda kana kuti ridzimaidze. Upenyu hwemuraramiro hungaite pakati pevari. Zvikunzika ere? Vakaenda mudzimba. Vanoda kudzigara. Vachadzigara. Vasati vadzienda. Vanoda kudzienda vachadzienda. Wakatobuda. Vasina kudzidzokera vanodzidzokera. Pamwe pacho hapasi pokuti inyaya yekuvaradakadzi ava. Izvino varume chaivo vamwe vanotozvikonewawo kuti titi zvinobvawo netu hatitozizivi. Asi unotoona kuti mumwe anozama kumboshingira imba yake ichitoramba kutozoona kuti apa pasina. Asi sevana vanenge varipo hatigoni kuvasha vana veropa redu. Zvinova zvinhu zvisinawo kutinakira. Ini ndatofunga kuti ndingofungawo kwangu. Ndatofunga kuti obuda dzimwe nguvawo tikomborerwe tigone kugarisana munyasha even vana vedu neyose ukama hwedu nevamwe vacho vasiri panapa. Ndaita toda vamwe vakomana vapo panapa vakundikana nguva yakaita shoma tigone kubatsirikana tikwanise kurarama nevatinorarama navo munyasha. Hazvanzi dzangu vana vazukuru nevamwe vose kusanganisira nababa nanamai tigare zvakanaka. Ndatoita munyama usingaiti. Ndaita zvokumanikidzira kuti ndekuno asi ndatobirwa zvinhu zvangu zvekutoti handigozivi kuti apa ndiita zvokumanikidzira kuti ndingosvika kuno nondofanira kuva pano utorerwa zvinhu zvangu. Handibonetsi munhu asi kuti ungozoona kuti pamwe pacho uchida kuita izvi. Atorerweko mupwere amai.
nokurohwa nani aiwa apa kungoti sevanhu vanga vasipowo zvangu pane vashoma vandangozotaura ndakutaura sezvizvi asi kuti ndakuda kuya pane bhazi rinobva kuharare rinodai neapa rakabva nemuzaya wangu nezuro ndakariwana zvesho hariripo ndizama kuda kurikwira kudai so ndichitomanikidza zvondikatoenda kusvikawo nguva dzakati kwangudosangana nemunhu uri kudii ndakuenda kumba kwangu iwe ndiwani uri kudai munhu achindidai soka unoti wakapfeka sezvakaita menena wanga wakapfeka heti tsvuka handiri kutaa kudai panozofunga kuti munhu atinondibata uyo handiri ndakutarisa kuti ndandine heti bcause ndogara ndakakaipfeka ndakutarisa ndakuona iti andanaye itsvuku iya vatema iyi kata iyi handiipfeki iyo ndo zvatoitika zvaitika nhasi nhasi ende kubva ipapo ndopa zobukei Nitenda chiremba. unoti inotsanetsana ngurevesa Inoronga. ndanoda kuti muwadetsereka asi kuti mnyama saka tagara dare ndizvona izvi Takatagara dare ndizo naye. akaona chiremba vasina kukumisa kuti zvavo kutsanangura mupwere hazvinei nedare ratiri kuita pakati pemusha wako Pakati pemusha wako. saka takupa nguva yekuti utsanangure zviri pakati pemwoyo Pakati wako pemwoyo wako. ruzhinji rwakateerera ndizvona izvi Takateerera ndizo naye. wambunyikidzwa kutsika mukati medare usingade kutsika Usingade kutsika. akwete watsika mukati memusha ndaitoda ndo zvega zvakasununguka izvi Zvega zvakasununguka izvo. ndaitoda asi kuti zvandazosangana nazvo zvintu zvozvandataura kazisingafanira zvo ndichingoti patagumira asi ndo zvandasangana nazvo kuti yeti yangu nezvimwe zvandashayiwa kwazvazoinda ndokoita munyama ungoti pamwe pacho ndisangana dambudziko nomunhu handiti ungoti ndikatofamba ndichitodaiwo zvakafanana ngoti ndikangoti ndikutofamba ndingoenda kana kumashopusi unona kusangana nemumwe munhu vachitonetsana kana pachavo apa uzopedzisira nyaya chatova neni ndotozvifambira pamwe unongosudwa uchidaiso izvo ndo zvandasangana nazvo asi wapwere Zvinzi kwairi wapwere. wapwere vari mukati meino nzvimbo waira soko Vaira soko. uri kunzwa zvekutaurwa nemwere Mukunzwa zvekutaura. kuti mwere kutsanangura jambwa nemunyama Mwere uchatsanangura kuti jambwa nemunyama. yakambozvitsanangura Yakambozvitsanangura. kana kuti ndo chakuyamba itsanangura pakati pemusha uno padare rino Pakati pedare rino. rinofumuka kana muchinge aritsanangura Aritsanangura. zvazvinoita kana uchingotaura nhau idzi Nhau. vakuru navadiki vanogona kutora sedambe Dambe. asi nhau dzinenge dzichitotsanangurika Zvinhu zvinhu zvinenge zvichitoita zvinhu zvinenge zvichitoitika. uzvanani Zvinzi kwairi. uzvanani tinongodzosera kwamuri nokuti tauya kudetserwa chokwadi kana nenondo zvandinotoita kogona kutongonzi ndaita chimwe chinhu ndisina kana tongosvika kana panzvimbo iyoyo tokungototiwo munyamawo iyoyo jambwa nemunyama pakati pemusha uno rishasha Jambwa mweya nemunyama. wakuda kunzi njere dzitaike Njere dzitaike. zvinowanika tese totozvipawo chero usina chawaitadza unokonzwa chero usina chawaita unokonzwa waichipo ndakati musha uno saka tatsanangura ndikati Sekera musha unovatsanangura. pamuri kuda kusvika imi Muchasvika. muchasvika Kusvika imi muchasvika. zvinoreva kuti nguva dzanga dzichitsanangura nachiremba Nachiremba. manga muchitsanangurawo muchiyanana nawo Muchiyanana nawo. muchitsanangurawo nepamanga muchitsanangura napo Muchitsanangura napo. asi izvozvi mukati memwaka nenguva dzino Nenguva dzino. maakutsanangura mogani Maakutsanangura mogani. matsananguriro enyu Matsananguriro enyu. zvakajeka izvozvo Zvakajeka izvozvo. kunzika bwino Kunzika zvakanaka. tinongonzwa saka pakati pemusha uno Saka pakati pemusha uno. mvura yamuri kuona iyo Kuona wapere wapwere. mumwe nemumwe uchapiwa mvura iyoyi Mvura iyoyo. achaenda nayo pakati pemusha Achaenda waari pakati pemusha waari kuraramira kuraramira. mvura iyi inofanira Mvura kushambwa inofanira kushambwa. mazuva anokwana kuita maviri Anokwana kuita maviri. asi mvura inoshambwa nguva dzemanheru Nguva chete dzemanheru chete. kusisafambwe fambwe Kusingafambwe kwaane fambwe. runyararo Kwaane runyararo. kunzika bwino Kunzika zvakanaka.
upfu hwenyu hwepakati pemusha uno uyo pakati pemusha uno uyo watagadzira nawo watagadzira nawo pachapfutswa rimi remoto pachapfutswa rimi remoto rinopfutswa pakati pechivanza rinopfutswa pakati pechivanza potorwa mbiya iyo potorwa mbiya iyo veiswa pasi perimi remoto pasi perimi remoto potorwa upfu ihwohwo potorwa upfu ihwohwo hunokuswa mumativi mana hunokuswa mumativi mana erimi iroro erimi iroro moto iwowo unofanira kupisa mbiya iyo nemachira arimo zvakadaro zvinhu izvozvo zvinotorerwa banga rimwe chete rinobayiwa rakatarisa pasi panocherwa gomba panenge papfutsirwa moto marara ose iyayo anoiswa mugomba iroro obva avharwa akadaro zvinzika bwino mugomba iroro richinge racherwa rinobayirwa mugomba iroro marara ose anga achitsva anoenda mugomba iroro obva avharwa pagomba iroro munoiswa zvekare upfu ihwo hwese hwakakwana hwakadaro kuda chinofanira kubuda imomo obva pavharwa pakadaro zvinoitwa nguva dzemanheru nevemusha uno kureva vana baba mvura ndo yamunotakura muenda nayo munogeza kumba kwenyu. Izvi zvirapa izvi zvinoitwa pano izvi zvinoitwa nana baba izvi vana baba muri kuzvinzwa tongobetserana kuti hanzi munovesa rimi remoto nyangwe pakava vaviri vatatu mumwe chete asi zviruda kuti zviende zvitwe nababa vemusha uno hanzinzvisaira vana baba munozovabatsira chakuudzai mama munozotibvunza tokubatsirai vana vose vasipo vanofanira kunge vachienda panhau nenhaurwa vanofanira kunge vachipiwa mvura iyi zvikuzika bwino zvakanaka kutsanangurwa mvura iya dzinogezwa mazuva maviri nemwana wese nemutorwa wese anodaidzwa achidayira pakati pemusha uno vane mubvunzo wekuti vana mai vari kunzi vanofundiswa vachinzi vanorohwa vada kuzivawo zvazvinoita pakati pemusha uno ndambotsanangura kupumirana nyoka mhenyu ndikakutsanangurirai kufamba kwemativi akasiyana siyana kuti mumwe unobuda akadai mumwe unobuda akadai mumwe unobuda akadai asi kana muchinge maa pamwe chete saizvozvi zvinoreva kuti rinotaurwa rose rinobukira rakajeka risina tsananguro dzekurwisa mumwe ndizvonai saka jambwa nemunyama iwowo wekunongedzwa unonzi uroyi asi uroyi huine vakaupakata ukadzimaidzwa ukaenda ukasara uchidzungaira pakati pemusha vakuru navadiki ndakambotsanangura ndikati pamusha pano hapana chidhoma kana chikwambo chinenge tichida kubatwa tukaita mupenyu unoti pane chidhoma kana chikwambo dai chiremba vanoda kuchionawo chichibatwa chikwambo icho mukati memusha uno mune mhepo isina kumira zvakanaka yeropa rakabayiwa chete nedzimu rakafuratira ratiri kudeedza nemoto watati tichakusiyirai taisa pakati peuno musha ani nani achapinda kana kuti kupfukidza pakati pemusha uno anoona rimi iroro richibaka musha iwowo unenge wakakombwa nemoto iwowo sekera tataura nemhondoro nevadzimu dzikati dzinokupakatisai zvinodyiwa zvemukati